Ndinokumbira Ndinganzwana kuti ndechekuti mudare rapfuura ndakauya vanhu vandakamhangarira vakaisa chichemo chekuti vakanga vasina mari. Vari kudona vari kuera Havana kuuya. Nhasi havana kuuya futi. Nhasi havana kuuya kasi vange vavimbisa kuti musi wa 19 vanenge vari chizivi vanayo. Inyaya yei? Inyaya vakatengesa munhu. Ndenani? Vanina vangu. Pamira apo. Pamira pazvibure. Ava ndiani? Ndadzimera. Kwa. Iya ndedzangu. Kwa. Kwa. Iya ndedzangu. Nenzi kuti mukatengesa. Ndatonzwisisa nyaya yacho. Ndaiva ndaibata. Andibarika. Iwo. Ah, endai kumba. Ndinoda varidzi vayo. Ndino nyaya dzangu kana ndatora handigoni kutonga nyaya yemunda mudzasi. Ndopane chichemo changu chakamira kuti munhu uyo anochitaura kuti ini ndakaroora kwamambo. Hapana zvamunondiita. Saka nhasi haana kutombouya. Matotaura kwapinda ndaziva nyaya. Kumiri kwazungurira. Kune nyaya yengoro. Ndokune ngoro ngoro nyaya dzengoro kwa. Handizivi nyaya yekunoziva ndeyemunda. Uyai kuno hakutengeswi zvinhu. Munda hautengeswi amai. Tinoda kubata munhu nemhosva yake. Kana akanyepera inini kuti andakarwa kwamambo ini handizivi ano muri wekukwasha wani? Kwasha wa muzukuru wedu. Ani? Kwachitsaura. Aiwa. Munoona musi 19. Eh musaita nyaya. Eh? Enoita kubhakidha waya. Ane mari asina mari. Vanhu vese vari kuita mapeni kugana. Imari shoma stika isi ndoza kuti ndakati ndizvo zvakataura zvandakapera vakati akagara akabvunza vakati zvondizotera zvikuru gare zvino anakuya isai varove nedefault judgment ingoti munda ngaudzorwe kumuridzi achamhanya imimi ngosvoti mumudzi ane munda ibva panapa tototi azouya tozotongana zvakanaka handizvozvo Toganza kuti ndiri kudare kwachena handitomboenda. Zvino chikumbiro chatanga takunda mambo wangu ndechekuti mukoma pavakati vanina zvamakutengesa munda chimbouyai tikurukure kuti chii chanetsa kuti muzosvika pakutema kutengesa munda. Akabva avatema nechidhina vakatotyoka mbabvu four pavari ipapapa. Saka murwere vari kutori kuchipatara. Zvino ini ndakukumbirawo mambo kuti Ai, vari kuenda. zva Nyaya yedu zvayaane zvidhinha mukati yakanonokerwa ivo vachinzvenga nzvenga vachiganza kudaro hatizowana here mumwe wedu asisipo ashaika nenyaya yekuti ava vakushandisa chisimba. Ndakaita mashortcuts kuti vanouya kuganza mungazozwa rei inini handidi kutungira mhosva yemudzimba Ndoda ndinoti akarodemo chete ndoda kunzwa side rake renyaya ndatonzwisa nyaya nyaya ino ndakangonzwa ichitaurwa last week vaita namari ndikacheka nyaya ndakazodza pane barika vandasiti barika rese harisi rese rinoenza nesikuaabereka vasisi saka ndinoda kupa munhu mukana wokuti ataure nyaya yake handa kuivharire panze ati ngaarore default judgment handitozve ngadzodze munhu mari imi mutodzwei nyaya yechidhina idzi isu tinokwanisana panyaya yechidhina kana iri kumapurisa iri kumapurisa inotiona yezvidhina munhu akatoenda kushamba kushapindura nyaya yakatoenda kupolisi iko kudhara yakaitwa zvekupindura akatosungwa akazanirwa ichiriko polisi mambo musiyai panzvimbo yake mbusa yapanzvimbo yake makosi apanzvimbo Zimbabwe yakanaka nedual system mambo achitonga nako tichisangana chese chinja chikumba chese muhunhu hwemunhu saka musatye iye akadzoka mabva kupi amai Ari paground. Ndakabva kwaHarare vakabva kuChiweshe. Pane mukomana akapuwa hake. But munozoita handiti hainyaya yekutonga vamwe hama ndobatikana munyaya Tinovateera vari kubva kumusha. Aiwa, ndati Dzimwe hama dzavo hadziri kupi? Ndomba mavo iya uye. Vakadzi ava hapana mukomana. Vakomana ndiore nevana vakomana. Ndati imi hamuna vanakomana here? Navo, Kana mai kubika mubva kudzimba dzenyu handiti? But ana bhakidhi ndivava. Imi makabva kudzimba dzenyu. Handiti ndizvo? Ana bhakidhi vanouya semhuri dzavo, uya nevana vainavo. Ana bhakidhi vanofanira kuuya. Uya namambo idzo uya wakadaro. Uri ndipapani handiti? Imi mukabva mati takuti kuti sitobva kuya imi muri dzimba dzenyu. Ava vanodzimba dzavo. Vane vana vakomana vainavo. Dzwatu handiti? Dzwatu. Dzwatu. Magara makaita nafanira. Mukuru ndiyo mimba yamaiguru. Kwemi muroora zviri kuenda. Munhu panzvimbo yake. Kwemi. Aiwa, don't worry. Don't worry. Don't worry. Pane tsika inoda kudzidzisa yechivanhu. Inoita kuti misha isimbe. Kwemi. Mumbai. Kwemi. Ha? Mumbai. Kwe ah. Mumbai. Hazvina kumirira musha. Hazvina kumirira musha. Kesi yakapera musha sambo. Haina kumira musha. Hapana hapana kuchena. Hapana handinokupai zvakawanda ndatopedza. Munoimba hombe ndimi vakuru kai. Imimi ndimi vakuru muimba yehombe kai. Imi munoimba hombe kai. Ende munowirirana. Nokuti aifunza kuti muchagara kana vanhu vachiziwana vakanganisa mumba. Uyu ndiye padiki, uyu ndiye padiki. Wogara pamwe chete. Mese musanangura chinhu chimwe chete. Handitendere nzvimbo kuchengetwa. Ndakaudza mba kuti muite chinhu chimwe chete. Vakomana vomumba mamainini vakauya vapinda nyaya yavo pano. Nevasikana vacho kuti kana makuwa mukuita chinhu sevana vomunhu yaimugadzirisa togadzisa chinhu. Ndakaona imba imwe chete ndobva ndatanga kutenderera musoro kuti ah kasi inini ndakasunama. Ndikutadza kunzwa here? Iwe pakiti be a man. Ah, ndapedza. Onana tatu. Tatu amai. Tatu. Takutonzwa kutya nekuti vana vasina wavo vanotya. Iye zvinezvi mukaita Muna mambo wenyu amai. Musambo. Musachere togara tovafonera tovataurira. Dai tovafonera. Nasamusaidi bhakidhi. Handina bhakidhi vacho.